Right, muri yeZimbabwe kusakara kwatiri kuita zvekare pano padzira re263 panova ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani uchiri mutsva kusubscribe mahara utena on the notification bell kuitira kuti pese pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri munhu wekutanga kunge uchimawana. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka please subscribe and turn on the notification bell. Muri yeZimbabwe kutanga kwemonth vanhu vototanga vakaurayana here. Nyaya ndinayo nyayo yabuda nekumukoba 4 yemurume uyo atema mukadzi wake nesando. Mukadzi uyu anga akatakura mwana kumusana, izvo zvapa kuti mwana uyu aite mheremhere. Next doors vanzwe zvaitika pamba apa pando pazoita chipitipiti vanhu vachimhanya pamba paya paya. Nyaya iyi kutaura kunoku yasirwa mumaoko emapurisa asi mukadzi uyu afira pasipoti mushure mekunge atemwa nesando. Ngatitaura zvadofuka comment section. Credit this video kune vatori vatora this video pakushandidzana handitika kusvitsa manews updates kuvanhu. Tinokudai timu rangu ndatishandei nesimba. Much love. Zvinoita sekuti mwedzi wakurume watanga zvisina kunaka muguta reGweru zvakare. Tichidzokera kumusha wemukoba 4 nhasi rungwanani yanga yangova mhere mushure mekunge vavakidzani vamuka apo paita mhirizhonga ine chekuita nemurume nemudzimai. Tasvika panzvimbo vari kutaura vari kutarasikirwa neupenyu humwe chete hwomudzimai uyo apinda mumhirizhonga nemurume wake watisina kukwanisa kuwana zita pari zvino. Zvinonzi nyaya iyi yazoperera mumaoko emapurisa asi zvakadaro tarasikirwa neupenyu. Tichikurukura nevagari neveukama panzvimbo yemukoba 4 vanotsanangurira kuti mudzimai uyu anonzi arohwa nechombo chesando akabva aomera ipapo. Zvakadaro mudzimai uyu anga akabereka mwana kumusana. Mhere yaridziwa nemwana ndiyo yazomutsawo vamwe vevavakidzani. Regai tinzwe vatakurukura navo vagari vemukoba 4 kuti ndezvipi zvingange zvaitika uyezve ndezvipi zvavanofungidzira kuti zvinge zvichikwanisa kuitwa kupedza mhirizhonga mumusha wemukoba 4. Regai tikurukure neveukama. Tina amai vaneukama nemhuri iyi vatichataura navo vasina kuda zvavo kubuda pachivhitivhiti. Uyezve takwanisawo kutaura nemwana wemushakabvu uyo watisiri kuzoburitsa chiso chake sezvo ari mwana mudiki. Zvakadaro mwana mudiki uyu takwanisa kutaura naye ari parutivi peveukama hwake. Right, aiwa totanga tichiti nedzamasangana nadzo nhasi mangwanani. Dzaonekwa. Right, tingada kuziva kuti mhuri yanga yakakura sei? Ndingati papana baba mai nevana 2. In fact vangari vana mukadzi. Vanga ne 3 months vachangotanga kugara pamba pedu apa. Ndonzwa kuti mune ukama navo naye kana kuti muri padhuze. Ndiri padhuze ngotirira mutupe mwe chete nemukadzi wacho nasaka ndaingomuti munin'ina wangu. Alright. Vane nhoroondo yekumbonetsana here? Okay. Because murume wacho ranga ne problem insecurity. Yekuti haundisi because vakadzi vese vakambondisiya vakatomborwa sometime back. Then tikunzwawo zvakare kuti pachitiko chaitika ichi amai vava nemwana mudiki mungava nezivo yekuti mwana condition yake iri sei uyezve ane makore mangani? Mwana ane 2 years. Alright. But ndaona anga akagara panenge ari nani. Ndiyatoti alita kuti ndimuke because ndianga achichema. Alright, mwana haana kuwara? Haana kuwara. Alright, aiwa tinotenda. Right, saka chii chaitika? Vatanga vachipopatidzana mausiku. Vachiti mama vaenderei kuchechi noona mwana. Kuchechi? Ukwa kune chechi nhasi? Aiwa vachienda noona mwana katsva. Kuchechi? Mama vakazoenda. Vakazodzoka masikati vakasvika vachiti zvanzi hamuna kubika. Mama akati hancho ndati mwana vokusara vichibikirai. Tete vakati haana kundiudza uyu. Ndakavabvunza tete kuti mukuda sadza here vakaramba vati aiwa. Takazodya zvemanheru takazovata zvedu. Kuda kuhwa manheru vakutanga kupopotedzana. Kwakuedza mama vakubuda panze vakuti takwenda nowacha. Mama vakubuda vakutora mabhaketi nesefu vakaenda panze tete vakutanga mudhonza vachiti uya pano.
kuite mahusiku akadai mamva kuti ndiregedza tete vakataka kutora chisimbi inini chisimbi chacho mamva kawanda nene chisimbi takataka kuchibata nemaoko ese iwe ndongochitochibata ndakachibata nemaoko ese vakachiregedza ini ndakachikandirako vakatora sando vakayazorova mamva kufuraitira vakuenda mamva vakayazoruvapa mama vatanga kudona nene ndakazomanya ndakaenda noudza mama vanogara mainhama vakaenda novaudza kuti mama vafa vakati hatimire dedi vakanogona kuuya uye vazotirovapa vakazouya vakati mainono uyai mama vakatanga kubuda panze chitora mama semugari wemumukoba 4 zviri kuita sekuti mhirizhonga iri kuita ichiwanda ndezvipi zvamungada kunge muchitaura muno mumukoba 4 kazveta tichitofungidzira kuti zvingatofamba nokuti tazamazve tinoripota nyaya like kunewo kubaya vanhu nemapanga uya akatouya pachitori neumwe aitigogonzera kuma3 takabata tinodziripota nyaya idzi but hativoni vachita action takazongoona action pano kubaya vanhu nemapanga ndopavakangotenderera maraundi 2 ndakavaona but zvamai manje muno mu4 hamuchadi zvekuti vanhu voita sorududu makutoda kuti vaite night shift mapurisa epa1 votochinjana kuuya kopatrolera muno mumukoba 4 uchinobuda kwamachayako because zvinhu zvacho hazvisisina kumira musha every day zuva rega rega rakasikwa naMwari muno muri kuita noise every day munobayiwa munhu nebanga every day zvino muri vechikuru mama ndo zvagara zvichiitika here makore apfuura ndo magariro enyu here kumukoba 4 mumukoba 4 takangokura makadaro kutaura chokwadi hapana secret but iko zvino zvazonyanya nenyaya yekuti kwava nechikorokosi but takangokura makadai mugolf course maingovurawa vanhu every month taingohwa kuti munhu wavurawa tichimanya tichinoona takangokura zvichimboitika but this is too much zvanyanya ngavachiitawo action zvamaimani ngavachiita action tibvisirawo vanhu vakadai mucommunity because zvimwe zvinhu inini zvandatoona taneta hatichatozivi mangwana ndiwe mangwana ndini varume izvo zvandaona nhasi makuzeni mamuri pedyo here nechitiko naipotigari ini ndatozongomutswawo ndazosvikawo muaction kansela vanga varipowo ichati zvimwe zvacho varume ka zvatokwana right todzokera panyaya yemhirizhonga iri kuitika mumusha menyu mazuva apfuura pane mukomana ainzi ari kufamba achibaya vanhu nebanga then tinongonzwa kuti kune mhirizhonga dzinogara dzichiitika dzimwe dzacho hadzizozomudi mapurisa kana kuti hadzizosvikiwo zvakare kuvatapi venhau asi vagari venyu vari kuti muno nenyaya dzemhirizhonga dzanyanya ndezvipi zvamungada kuudza veruzhinji maringe nenyaya yemhirizhonga iri mumusha menyu chatingangotaura panapa ngomabvanzi ndechekudai vanhu ngavakoshese upenyu hwevanhu saka muno mutirikuita dambudziko ravakomana vanozviti makurukodzai ndo ari kuuya munomu achiita mavhayolensi iwaya saka I don't know kuti wemutemo tichasvika papi kuti tikwanise kupedza mhirizhonga idzodzi because sekutaura kwatiri kuita zvinezvi pane vamwe vakomana vachekwa futi avo vabayana makusenana pana ndiri murodway napolisi ndafonera zvikanzi pane munhu atochekwa so ajust ndazodedza ambulance ikamutakura akauya naye polisi saka panongona ari kunzi ari mumba futi achekwa futi vandiri kutoenda kunoona ndichibva pano panamo tofunga mazvinzwira ndiyo nyaya inosiririsa muno mumukoba 4 asi tisati tapendera musha womukoba 4 unenge wava nenhau dzakati wandei dziri kuitika mazuva apfuura tine murume akafamba achibaya vanhu nebanga uyezve kurudyi kuchiitika chitiko chinosiririsa kuruboshwe womukoba 4 nhasi mangwanani mamune chimwe chitiko chachitikawo zvakare chasiya vaviri vadhadhurwa nebanga umwe anonzi dama rose raenda mumhirizhonga iyi hatina kuziva vazviita kana kuti vazviitirwa asi tine vaviri vatatu vapupura kuti nyaya yatoenda mumaoko emapurisa ndini mutapi wenyu wenhau we98.4 FM Midlands Elias Vas Maginya.